In Zimbabwe there are a lot of musicians and patori nemasongo anonakidza akawanda muno muZimbabwe, but I also feel like kuti maartist ayaya, among their first songs, like ayaya ekutanga tanga vakatanga kuimba, pane amwe ekutoti takatomaridza izvezvi achiri kumeka sense. Vasingandizivi, I'm Haster PV, and in today's video ndanyatso kuvhenda masong emaartist, and maartist achabuda muvhidhiyo rinona akawanda. And guys ka, ndikukupromisa kuti muchanakidza. Since I'm a huge fan of Jah Prayzah, ndichatanga nekukuplayera Jah Prayzah. Ndiani, ndiani akareba anokwanisa? Mana, muri kuona vhidhiyo iri? Vhidhiyo iri nderakare, kwete kare kare stereki, but nderakare haro. But muri kuona kuti mastandards akarohwa namukoma Jah Prayzah akapenga, kuisa mahelicopter, kupfeka hembe dzemasoja pavhidhiyo. Handinyatsoziva hangu kuti zviri legal here kana kuti zviri illegal, but indakato ndichikura ndaingonzwa vanhu vachiti kwanzi Jah Prayzah anenge aimbwa musoja. Saka kana dziri chokwadi, ndodzemu section ndoda kunzwa. But pane amazuva ano, kwete amazuva ano like kuti this year, pane amazuva ano aJah Prayzah, randinofarira nderekuti "Diamanya Nemwenje". Ah, guys, yakaipa iyi, iri one of my favorite aJah Prayzah. Tisingatoverengi chero futi vana Chikomo, ndovamwe andofarira nana Svoya. Guys, Jah Prayzah nemasongo akawanda anonakidza. Ah, saka secondly futi izvezvi ndakudawo kutaridzai raWinky D rakare raakatanga kuisa pachannel pake, ndeiri. Madays aya Winky D aifarira yakaita kunge pure dancehall chaicho. Hani muri kuona zvechirasta rasta, chero song yacho handimanyatso kuinzwa, but pane amazuva ano yandinofarira ndeyekuti Pisa shangu Ijipita. Ijipita. Song iyi Ijipita yakarohwa. Baba enda kukanda nano. Vhidhiyo rinoni ndatanga kuritanga nevanhu vane tarenda, Winky D and Jah Prayzah. The combination is bad. Asi kwezvino futi ndoda kutaridza umwe futi akatopingawo zvamanje manje, ari kumborira mumastreets. Ndinoda kubvunza kuna Ishe wangu. Saka song yandabva kuplayera yaKiller T iri, iri one of my oldest, like his first videos paYouTube channel pake. Izvozvi iyi akairwa kare, ende Killer T ndombiga hangu futi panyaya dzeconsistency. Ndomwe munhu ari consistent muindustry and akazama kumaintaina same style throughout the years. Izvezvi Killer T anongoramba ane same style, but izvezvi yamanje manje pane yakabuditsa yakandivhundutsa, "Ndanyura Ndanyura". Manje ndakaibhiga kuti yakabuda Mai Mnangagwa vachiitamba, ende musafunga kuti zvinhu zvidiki. Ah, it's big for a artist kuti song yako itambwe with the president's wife. Hani muri kuzviona? It's very big. Takanyatsa kutarisa Killer T kwaakabva, muri kuona before yake. Guys, izvi zvinhu zviri so inspiring kuti Killer T went from this, izvi zvadai so, muri kuona guys? Saka zvonyatsa kuinspire. "Ndanyura" futi, it's a big tune. Unoona kutadza kwake. Kuti pavhidhiyo rinoni musanyanye kuzondiona kunge ndiri biased, ndoda kumbokuridzira umwe munhu wesungura wandinozivawo pavanhu vesungura. Hongu, ndoziva Macheso na naDhewa kunyanya, but Macheso ndo wandakamboti teererei masong ake. Mozoti song iyi inondifungidza Christmas, like pandongoinzwa ndongoiassociata with Christmas nenyaya yekuti yairidzwa kumusha. Moza ndongofunga tichienda kumusha paya pa muzi, long distance, paChristmas kare back then ka, makarega kuridza Macheso ka, hapana zvamunenge maita paChristmas. It's like going to a party, mobva maona vanhu vasingadyi rice, hapana zvamunenge maita. Gerara. Then pamalatest aMacheso ndakanyatsokumubhiga paya paya paakaimba naFreeman. Kuti song iyi yakapenga because Macheso akanyatsa believisa kuti kunzi uri munhu wesungura zvireve kuti wakapiwa modern beat ungatadza kurimba. Apa akanyatsa kudisplaya talenda. Ende izvezvi ndodawo kutaridzai umwe futi. Waiting for thank you, I'm waiting for money. Working on this. Kare yaHoly Ten, vanhu havanyanyi kudziziva idzi dzaHoly Ten dzakare. Pavanhu isu andataura, ndiani masong ake akare atisinganyanyoziva? Atonyanyoziva ndaakatanga kuimba like 5 years ago. And Holy Ten manje, pavanhu isu andataura futi, ndiye munhu ane zvivindi, akatomboenda pane imwe podcast ana Ola, akutotanga kutotaura kuti Jah Prayzah naWinky D vana kwandiri panyaya dzemusic. So Jah mufana wako here or is Jah mfana wangu. Okay, pakutamba kwenyu? Ah ah. Jamba wangu zvekudaro. Ndosaka tese tichinzana Mukudzei, but Mukudzei pane, there has to be an order, Mukudzei. Ah, pane ane zvivindu. Sorry, Holy 10, if you are watching this video, but isusu hedu tongozviziva hedu kuti Holy 10 hapana paangaita mudhara waWingi naJah Prayzah. Haizvozvo hazviiti. Muharare munganaya magango nemahelo, asi handisi kuti Holy 10 akadhakwa. Holy 10 akatopenga, ndotomuridza music dzake dzakapenga. Chero makatoona latest yake izvezvi. Hakuna juve kune kepele neclose mari vachakarukana. Since ndambotanga kutaura Jah Prayzah pavhidhiyo rinochitanga, rege ndimbotaura umwe munhu futi anga ari associated naJah Prayzah, Baba Harare. Baba Harare ndasheya masong avo akudharadhara chaivo chaivo. Ndangoona iri pavakafeature pamavhidhiyo aJah Prayzah akare. Baba Harare ndakatanga kuvaziva pavakaimba inonzi Rita, kwete iyi yavakazofeature naMaititi. Yai yavakaita naMaititi yaiva part 2, but pane Rita yavo yekutanga. Munyatsozvionera kuti Baba Harare vakapenga. He is talented, and this is evidently shown by his transformation from GT music to gospel music. Almost pane vatori neimwe yegospel yakatopenga. Ende futi izvezvi ndoda kukudza umwe munhu akapenga, but iyeye ari underrated. Bvunza vaWindi pamushikashika. Windy President is one of the artist ari underrated muZimbabwe. Motomuziva chero vanhu vanonzwa Zimdancehall vanokudza kuti President vakapenga. Kati President auya, vhurai nzira, motozoti nzira inotovhurwa, mafans ojamba. And one of my favorite song from Windy President ndeyekuti ndaiti zvimwe ndazomuwana. Wandichazofara naye mangwana vaputsa. Song iyi yakapenga, guys. Izvezvi ndoda kumbokudza umwe munhu akapenga aiva consistent kubva kare, XQ. Kwesipaunoenda. Song iyi yaXQ yandabva kuplay izvezvi inonyatsotaridza kuti ndeyakare. And XQ, he's talented, and madays aya ndasingamuzivi, ndofunga ndandiri mudiki diki zvekutodaro. And then XQ ndakatanga kuzomuzira pane imwe yaakaimba naAmara Brown. Nanini bajura bajura. Speaking of Amara Brown, Amara Brown ndeumwe futi artist ane amwe masong aakaimba kare akatopenga. Ende zvinoitika manje pana Amara Brown, akanyanya kuti masong ake ane kamwe kainternational touch, like from how she does her videos, achitamba, a lot of choreography going on, chichi pachingoitika zvakawanda wanda. You don't have to beat me. Umwe futi ane masong akare aakaimba kare anga akapenga ndiRocky. Kuti pandakanzwa song iyi chidzoka iyi, I was little back then, but ndainyatsounzwa kuti, ah, this song is making tons of sense. Ndainyatsounzwa kuti masenses angu zviya, munhu ane masense mangani? 5 a anga a6 masenses angu. Ndainyatsounzwa kuti a6 ndainyatsopinda like emotionally ndichinyatsokunzwa song iyi. But I was little, but I was understanding the lyrics, ndichinyatsonzwa kuti ma ndikunyatsa kudzeya panapa. Music iri kunakidza. But one of my favorite futi pana amwe akazorova manje manje apapa ndiiye akarova naKoffi Olomide. Since, guys, ndambokupai masong emunyika, Rufus Mhere futi ndoumwe wezvibaba zvine masong akare ekutoti wakamaridza. Ndiudze mucomment section artist waunofarira pamaartist ese andabuditsa nhasi. Kana akawanda maartist acho, manyore izvezvi mucomment section. Ndoda kutokureply macomments enyu mese. Ende kana manakidzwa nevhidhiyo, musakanganwe kusubscribe. Thank you for watching. Hasta ndiye PV, hasta ndiye PV.